Muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Pane nyaya yandiri kusangana nayo nhasi panapa paPindula News iri kutenderera zvekare mumasocial medias akasiyana siyana. Imwewo dzenyaya dzatisangana nadzo mumastreets esocial media. Panapa nyaya yakamira yakadai so iri kunzi 2 Harare men were arrested last month after driving to State House in Harare on different days requesting to see President Emmerson Mnangagwa. But pendatarisawo futi nyaya iyi ichibudawo pane rimwewo futi zvekare bepanhau rinowanika online yakanyorwa yakanzi 2 men arrested after driving to State House demanding to see President Emmerson Mnangagwa. So varume ava vakasungirwa kuenda ku State House, vamwe vari kuti vaka request but vamwe vari kuti vaka demand. So chinoitika ndechekudai so kana vaka request, I am sure mese munoziva zvinoitika ku State House. Unotobhuka kuti ndoda kuzoona president upiwa appointment kuti alright zvemabhuka zvanaka but mazuva akati ndiko kwamunozouya. But ava vakunzi vakaenda mazuva akasiyana siyana ava vaitodimanda. Kudimanda zvineka kusungisa kazvinoita. But kana vaka request vakapiwa day, vobva udzwa day ravo, ameno kana pane zvimwe zvavanogona kunge vazonzwipo vachitaura kana vari masuspects. But iko zvinezvi situation yakaita seiyi inoita kuconfuse manje. Wadimanda here kana kuti warequesta, but chinonyatsosungisa hacho kana warequesta handizozivi kuti chiri ameno muri